Guys, how are you? My name is Evidence Chera Chashe, aka Mama Juju, CEO to Evita C, aka Queen of Gossip, aka Queen of Analyzing. So guys, munozviziva kuti inini ndino analyzer. So fortunately last week I was passing through a lot. I was not fine. I was so busy. So nyaya Bruno yakamira yakadai. So Bruno takatanga kumuziya. Bruno akatanga kuya panapa pa social media akaenda akanomarketwa naSisi Maififi. Then amarketwa naSisi Maififi, if you remember, ndakatomboya negowa iroro ndichitaura kuti panotengesera Bruno apasi pake aienda ukoko until amarketwa akazovhura ibhesi rake anditi. Ende sekuziya kwataita Bruno akanga ari loyal kuna Mai Shumba. Muri kunzwisisa? Ende amai Shumba vakanga vari loyal kumwana wavo. Muri kunzwisisa? Ngatitaura nechokwadi. Inini, even if I was Bruno and I kwanisa even to tolerate half of the things Bruno zvakatolerate kuna mai vake. You understand? So guys, inini maonero angu panyaya Bruno naSisi Maififi namai vake. Bruno munhu wenyama. Mukangoziya guys kuti patiri tese kana tikatsama we react in different ways tinobatsirika. You understand? Number one, Bruno paakabatsirwa, remember it was not free. Kana pane ma-audios andakazonzwa achiplayiwa, Bruno pese paai vakaita problem aimfonera kuti Bruno ndikuda mari. Muri kunzwisisa? Ndichazokumaketera kuratidza kuti mukomana uyu in another way tinogona kuti Bruno akabatsirwa, but in another way anokubatsirwa. It was business between Bruno namai vake. Muri kunzwisisa? Bruno aivapa mari vari pama1, but end of the day achimaketwa, so it was business. Muri kunzwisisa? So pa business here there is limit and pane boundary. And number two, even kana ndichikurespecta because you put me in on the map, unofanwa kundirespecta kuziya kuti end of the day I'm a human being and ndiri munhu mukuru. Ende kana ndatova nemukadzi nevana ndiri murume ndinodawo respect. Muri kunzwisisa? Because wakandibatsira doesn't mean kuti iwewe une right yekundiudza munhu wekutaura naye, une right yekundiudza munhu wekufamba naye, une right yekundiudza pekurara. Muri kunzwisisa? Ende une right yekuti ndikuudze zvese zveupenyu hwangu. Ndinogona kuirana newe, but ndine zvandinokuudza, ndine zvandisingakuudzi. You understand? Ipapo Sisi Maififi panhau yaBruno vanga vari wese. Ende pane audio yandakanzwa vachivhunza kuti Bruno ndoda kuvhura ngirikini nanhasa usati waunza couch. Kana usiri kudakasira taura. Kana usikade taura ndinoswera ndakanda panapa ndikaswera ndaona. But vaikangama kuti end of the day, yes, aipusha. Sometimes unenge uri busy. Samai vaida pavakamuti ndoda couch rangu, uda kuti undiitire couch ndozokumaketa next week, anogona kubvuma kuti but end of the day ngatisakangama kuti Bruno now is a company, it's a brand. Anenge ane macustomers mamwe anenge akabhuka zvinhu zvake before ivo vasati vabhuka. Saka akwanise kusiya order yaakabhukwa kuti aende, whether kuti akabhadharwa mari kana kuti hapana. Muri kunzwisisa? Sometimes isusu tinotengesa mafuta. Ndakupai example. Ndakatosangana this situation iyoyi. Last time pandakazoita accident ndikarasa number yefoni imwe yandaishandisa. Unenge wakatotumira mafuta pane mikago, then worasa macontacts, unozoita resend. So paukuita resend pepe, you find out kuti wakutoita resend mamwe mafuta nemamwe mafuta emunhu akaorder before. You understand? So Bruno anenge ane maorders ari kuita. Obva anzi ndiitire ichi nekuti ndiri kuda. But Bruno is a brand, ari kuda kufadza macustomer ake. Muri kunzwisisa? Saka haangatange kuti anosiya basa rake riri kuita kuti. And remember, because Bruno madays emaround in another way, Sisi Maififi vakabatsira Bruno, but nerimwe nzira Bruno kuda kwaita mai vake kwakamuaffecta nerimwe side futi pabusiness rake, because maenemies esanga ari amai vake akatina akaita maenemies ake. So vamwe vanhu ndinotanika kuti maenemies edu, ndoda kupa example, nditori nevamwe vanhu vanofungwa kuti handizvizivi. Maenemies angu vakandivenga pana paFacebook, but vanotenga mafuta angu. So sometimes pavanouya neghost, vamwe vanoita kutuma someone else kuya kuzotenga. Muri kunzwa? So zvinoitika vamwe vanhu vanenge vakatomaka Bruno, but nenyaya yekuti unomumaka
but uri kuda product yake, you can buy usina kutaura kuti ndinani kana kuti ndinani ndotenga. So those people akaregedza kuva careful achida kufadza mama pamwe adya anosvibiswa zita because number one munhu angochiva chinhu but end of the day ane kamwe kapfungwa kekuti Bruno hasi wangu because anowirirana enemy yangu. So any site mistake anoya panapa otonzi Bruno andikanganisira, Bruno ndakamubhadhara haana. Site mistake inogona kutochinjwa kutonzi ndakamutumira mari akadya hasi kuda kugadzira masofa angu. Muri kunzwa? End of the day vanodzoka panapa kuti Bruno ari kundikanganisira, sekutaura kwavakaita kuti reason yakatotwa scratch Bruno. Muri kunzwisisa? Ndeyekuti Bruno anga kungogara achimarana nevanhu ende zvanga zvakundi affecta zvichinzi munhu wavo. Muri kunzwa? But end of the day kumarana kwaita Bruno nevanhu akatanga kumarana achiprotecta ivo. Muri kunzwisisa? But ivo vakazobuda vakutaura kuti Bruno akanga akundi affectisa achitaura, but vari kukangama kuti Bruno nguva zhinji ndiye aitomira navo. Pavakamira naBruno ivo pasocial media hatina kumbobvira paituka Bruno achituka Adena achituka mastreet maisavaona. Waizovaona vachiisa comment hunge Bruno ari kutukirwa nyaya yanenge avadefend, ndopawaivaona mucomment mavo. Hawaimbofa ukavaona vachiposta kana kuti akaposta furniture voenda vachinoiposta kuti yakanaka. Muri kunzwa? Vaiposta kana vabhadharwa sekutaura kwaita kuti ndichazokupa wondipostira. So it was strictly business kuti vaishandisa Bruno. So Bruno pakutanga, you know, it's normal unogona kuda munhu. Muri kunzwa? And at first because unomuda unogona kuti munhu unotozvifila kuti ndikuda munhu but haasi kundida the same yandiri kuita. Ane chinhu chaari kundida kana asina chaari kuda from me munhu yaandidi. Sometimes unombogona kupusha uchitozviona kuti anhu haandidi kwete nekuti hausi kuzviona, but because uri kuzviona unenge uchifunga kuti maybe achachinja with time, achadzidza kundida. Muri kunzwa? Then there is time yekuti unosvika pakuzoti I think apapa it's not working. Pretty, I think ndo mafungiro angu. Handisi kutaura kuti mafungiro ako iwo akashata. Anditi, it's fine if kana une zvoda kutaura, you are free to come and say your mind. And I like kuti hauna kundituka, wataura kuti apa musife henyu wataura pfungwa dzako. Ofuchi ndiri kutaura pfungwa dzangu panapa, handina munhu wandatuka, ndiri kutaura maonero angu about the whole issue. So if you feel like you want to say something, you are free to say it. Chera Ed, I want to say my side of the story. Muri kunzwisisa? Usina kundituka, I think tinonzwanana. You know, I always telling kuti even ndichita against Madam Boss, ndichita against Maititi, you are free to come and say Ed, utaura pfungwa dzako usina kundituka, we are free to go, handina problem nazvo. You understand? Pretty, if kana uri comfortable to come and say your mind, you are free to come and say your mind. In me, I'm saying my mind. Muri kunzwisisa? So to me, Bruno akanga asiri kudiwa the same madiro aivaita. Let's be honest. Muri kunzwisisa? So sekona kwandiri kuita Bruno akaita kusvika pakugive up. Number two, guys, let's be fair. Paunouya uchizviti uri kuya paFacebook unenge wauya kuzobvisa stress. Muri kunzwisisa? So ukangoona relationship yekuti uchiwira nemunhu paFacebook, hanzi haana kumbobvira akaita loyal aenda nerweseri achinyepa. Muri kunzwisisa? So to me it was bullying. Maonero andiri kuita when it compares pazvinhu zviri kuitika, mukomana yanobvira akadiwa, it was strictly business. Muri kunzwisisa? Ndoda kumbokuudza ichokwadi, havasi vanhu vese vanogona kuhandla situation yekuti ukada munhu then uchimanikidzira uchifunga kuti munhu yachazokuda beki, wozonyatsoona kuti no, hazvisi kubuda, it's not working. Havasi vese vanhu vanogona kuita let it go. Vamwe vanhu havagoni kuzoita let it go, ndopavanozoita kunge ana kechina zvekuti vanokutuka left and right center. Havasi vese, people we handle situation in different ways. So pandiri kupesana sometimes nekate family ndepekuti munhu akanetsana namama vavo vane madira vari kuita kuti areact nenzira iyoyo. Muri kunzwa? Ivo mai vavo vakareacta vanobva vati ndo zvavari, asi inini you can't accept kuti people will react in different ways. Muri kunzwisisa? Munobva macreator. The only thing I see pana Bruno chaakaita, you understand, kunetsana kwavakaita, it's not a new thing. You understand? Number two, kubuda achiti vakamanirana,
it's not a big deal. Pakakanganisira Bruno kwakaenda kwacho achinotaurira muri kunzwisisa kuti akanganisirwa. There is kune mapages hobo iye chaiye aikwanisa kana kuenda papage ane main account isiri yecompany aikwanisa kuenda live oenda live onotaura zvese zviri kumueremera, you understand. Saka the more yaakaenda achienda kuna Keti kwakabva zvabuda pachena kuti paya Keti paakambobuda chiro kuti ndakarara naBruno muri kunzwa vanhu vakamurambira zvakabva zvaratidza kuti akagara akadaro. Paya paimbobuda nyaya dzekunzi Bruno aita makuwa, Bruno adai, vanhu vachimurambira. In another side zvinobva zvabuda kunge it was true, muri kunzwisisa. Hatisi kumurambidza kuti anofanwa kuda ane achivenga ane, but when it compares, you compare reality chaiyo. Kana ndaiwirirana newe tonetsana wobva waenda kuenemy yangu kuti uchinotamba nayo yawainyatsoziva kuti this person enemy yangu, this person he can do anything to make sure that I go down. Ndobva ndakuona une munhu yeye, trust me, ndichafungidzira kuti pamwe pese. Saka kutobuda kwakaita mulife mangu Mwari akatondibatsira because pamwe aigona kana kundiuraya, muri kunzwisa. Pavanhu vese there is many platforms on social media dzekuti aikwanisa kuenda onotaura pfungwa dzake. Hatisi kumurambidza kuti awira naKetri, but to go to Ketri achinomupa maaudios, muri kunzwa, it was too personal. Because vanhu mukatukana munosvotesana. Remember the reason yakaita kuti sisi maififi vaende vanoadvertisa masofa, it was kuti vakambokumbira, iye akataura kuti inye kuti vakandikumbira mota ndikaramba. So you know kuti vose wrong inini tinoitirana bhozi pamembopanana mamota, and it was your favors, you understand. So that reaction kuda achitaura and it was a big deal yekuti ungabva watoti nekuti ndanzi ane basa reBruno zvokusvika paextend yekuti wakutoenda kunobuditsa maaudios emaprivacy enyu, wakutoenda kunopaketina, wakutoenda kunoita kabackup kekutaura kuti ini ndinoputa mhiripiri ndinodii. To me that was not necessary. Wakareacta in a bad way and bva waudzoka panapo ukataura kuti okay let's make peace in another way. Ndo pandombotaura kuti Wasu ingochani, muri kunzwisa, Wasu ingochani zvake, but I salute Wasu because Wasu akatomboitisa mbredzi dzakanomupa welcome paakabva kuna mani, muri kunzwa, vachida kuti vaudzwe nyaya. Ende Wasu akavapatisa aivati ndichauya nenyaya, ovaudza nyaya dzaanotoziva kuti vanogara vanotodziziya dzaitaurwa, muri kunzwisa. That's why right now they are not that close, but vanika kuwirirana. Why? Because akasiya pamangwana, because mangwana hazikana, you understand. Mangwana ndiwaimubatsira vachikumaketawo, uchivabatsira wozokumaketa. Tomorrow you are the one uchada help. In another way, do you know kuti zita rasisi maififi raikubatsira tasoti doti umbosvita soti une vanhu hobo vamwe wawaita misunderstanding nawo pabusiness, but those people they were not doing any action. Why protect with that name? But that tempo wakauya, many people vamwe nhangu vakanyarara, vanga vakashungurudzwa vakadii, they come back and started to take action, you understand. Because the way you go kuenda kwamakaita, kuparadzana kwamakaita, it was fine, uri kunzwisisa. Take it tarisa pana Madam Boss na Mosha vakaparadzana, but Mosha he chose to be a man, uri kunzwisisa. Wasane brain akavapatisa, akavaumburudza, akavapatisa, akavanyenga brain, muri kunzwisisa. Avanyenga brain right now. That's why Wasu akakwanisa kubuda maoko avo. Why akakwanisa kubuda maoko avo? Havana kwanisa kuramba vachimuthreatena kana kumuabuse. Why? Because they don't have anything to abuse. Havana pekumubatira kuti tomubatira pakati, tomuabusira pakati, muri kunzwa. Remazamu rakatozama kutombonotora Wasu kugara naye. Remember Wasu akatombogara na pati nekuvenga kwakaita maititi, but haana kana one evidence kana chinhu chaakakwanisa kubuda naye. Why? Wasu akashandisa brain akaziva kuti munhu uyu kundida kwaari kuita hakusi kwekundida. Inini am desperate at the moment. I need these people to boost my business, but I have to know where to stop and what to say. Mukunzo ndiye munhu wandinoti akaita loyal, akachengeta peumai paya paiti mama, akaratidza kuti aivati mama zvaibva pasi pemwoyo wavo, because paakaona kuti I'm tired of these devils, akasiya vana Satani veve and havana kana kukwanisa pekumubatira. Why? Because paakataura navo akashandisa brain, akashandisa pfungwa. Right now kupunzi manetsana, it's part of life.
we fight with our friends behind the camera and we make it. Then to move upenyu. It's not a new thing. You understand? Auzotiwo nhasi tanetsana wakutanga kuti hey takamboenda kunganga kwakati kunganga kuya ndakudedza nganga inonzi nyingi no tukane kuseri kana muda kubvundura nabvundure nekuseri kokuzoperera seri kwazvakaita. You understand? Right now they can't say anything to us. Muri kunzwa? Because vanotozoti vakatongoda kumudi acho yachavapindura achavabvamburudza left and right center because havana chekumbata nacho. Ende munozoti nanhasi ndinoshe kuti vamwe vanhu paFacebook vakakwana. Do you know kuti people they know kuti wasu vanoziva kuti Keti whatever cherakauya kada kunyepedzera kukusekerera. I think she's using that muti wekuti unopusa ukantaura naye kana usina vadzimu vakasimba unogona kushandiswa because I don't think kuti wakakwana kuti unoenda kuna Keti uchitaura kuti secret. Keti wamunoziva kuti ari kukurekodha. Keti wamunoziva kuti I'm just only loyal to my kids, not to other people. Munoenda muchinoti shamari mangwana paanobuditsa panapa munoya mopusa makutenga kuti wakundifumura ndiri kumutya ndomufumura. What's new? Kana akambokwanisa kuti anofumura munhu akamuda waakamanikidza kuti ndide munhu yakamuda akaenda mbame munhu iyeye achirara pasame bed achifemerana achibikirwa kamuka kadii asi akamamirana nemunhu iyeye because munhu yakati I want to let it go. Muri kunzwa ari obsessed. Ndiye munhu nini waunoenda uchinoti ndiri kuda kutamba newe. What do you expect from Keti? Let's be fair. Because kana iwe kutamba nemunhu tangu wambotarisa past yemafriends ake kuti paakambotamba nemumwe munhu vakanetsana wakasvika papi. Muri kunzwa? So pane nyaya yangu ndepekuti hangu inini Bruno, I don't blame Bruno for reacting, for getting tired, because even if it was Bruno, Dandre Bruno, and they kwasa kuita patient, se patient yakaita. Uri kunzwisa kuti iwo unoda munhu but munhu yafe akude the same. Since takaziya how many years dzataziya Bruno amai ake akaita birthday aitenga present. Atina musi watakamboona Bruno achinyatsonzi atengerwawo mapresent ari kuspoilwa. Iye ndiye aingobuditsa, ndiye aita mafavors. It's another sign kuratidza kuti red flag pa friendship iyoyo. Uri kunzwa? Number 2, ukaona shamwari yako wakuudzirwa zvekunzi ningu usataura naye, aiwa isinyaya aikwanisa kungoenda ndaikwanisa kusiya but masiro acho zvinonzi natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Maendero akaita Bruno, you went far. Because paakatukwa kunzi Bruno ingochani, I was accepting kuti I was ndakatarisira kuti achatukwa kuti aimi ndosaka makanopomboka magaro. Uri kunzwisisa? Not kubva anobata because remember different iri patiri nini ndikatukwa namaititi ndokwanisa watukira vana wavo kana murume wavo because aisi shamwari yangu maititi andinombobvira ndakagara mbamavo. But Bruno haifanira chero zvikaita sei kuti abate Titi, abate Felish, abate Shumba vakatuka. Dai akatuka bevake left and right sendovavudza kuti muri kuputika ndosaka makafuta ndosaka makadi. Dai akatuka pakuzotuka kuti komwana wenyu Titi asingochani Titi wokuti waituka yenda aikurespecta. Ndakakunyepera guys, kana wakamborarama neni pinda mbamangu tonetsa nondibatira vana vangu. I think waimbotaura nemwana wangu papo unenge waenda pamana ndotasira achirarama nevana vangu.
kana mwana wangu aiuya odya newe, because inini ndikanetsana newe I don't handitarisiri kuti mwana wangu akakuona inini asakumurusa. Junior ndozviziva, ndikatukana newe Junior akadairira ndomurova. Ndikava apindire pahondo dzamunhu mwana mudiki, muri kunzwa? So the same way yekuti Bruno Chiropa akatuka pese akadi aisafanwa kupinza Sisi, aisafanwa kupinza Shumba, aisafanwa kupinza Titi, aifanira kugumira. I think ipapo Bruno, let me tell you something, you deserve a sorry. Sorry aiitwe because uruda kuti mudzokerani, uri kuiita because makambenge muri mashamwari muchiita pemangwana pavana. You understand? Maifanwa kutukana but vana pawakapinza Titi Pepe ndo pawakamisa zvese. Te muri kuningirina ngocha isu tisitofanwa kubatanidzira vana Titi wewe, because atina kumbobvira tikabikirwa kapi yeti nana Titi, kwete iwe waipinda muchiti mama muchiti baba. Muri kunzwisisa? Pamwe pachona, do you know kuti dombokudzai something? Pamwe pachona we blame kids, but vana sometimes munona mamwe masituations atinovapinda vanova traumatized zvekuti mamwe masituations atinovaita ndo anozoita behavior yekuti mumwe mwana anoita gay, mumwe mwana anoita lesbian. It's because of us sometimes isusu vabereki, the way yatiri kuita zvimwe zvinhu hatisi kufungira vana vedu. It's all about us. Tine time yekuti we are not thinking about our kids. Muri kunzwisisa? So ipapo Bruno, trust me, aurambidzwe. And mai Titi, she's not a saint, she's not 100%. Pane pamwe pacho nemaitita vanombobva vakakuda, and it was not vakatozviratidza kudhara, haisi secret, and zvanga zvisikadi kuti udzirwe. We were supposed to go. And number 3, awanga usikawape mari mahara, waivapa mari ivo bva vakumaketa. So pamakaona kuti hazvichasi kubuda, I think wangofanwa kuenda kana kungotukawo ivo vakakutukira masofa, waifanwa kutukawo mafuta avo, waifanwa kutukawo pala yavo. Uri kunzwa? Apo kuzoswera uenda kunana Keti uchinopa Keti maaudios Pepe ndipo wakamisa. And number 2, toda kutombozviona Keti pese pakaitika nyaya anokuinda tenai paari kuda nyaya, pakonota usina nyaya yokudzokorera nyaya dzawakamudza ndo paanobva abuda mulife menyu. Akudei. That's why uchiona vanogara vakamamirana, uri kunzwa, because havadanani, vanowirirana. You know, bitterness family ka inowirirana because enemy yavo i1, but ivo pachavo they don't love each other. That's why muchiona kuti pachavo one akapinda pamawani vanoseka vese, vanosekana. Why? Because they don't love each other. They love each other because enemy yavo i1. So pavanhu vese nekungwara kwakaita it didn't andinombobvira ndakafungira kuti uchava dom yekuti uchava one of those people vachienda vachinorarama navo. Ronzwisa tanga takatasira kuti uchienda kana kune vamwe vanhu kwete vaive. Uri kunzwisa? Uyo chedewa izonowirirana uchinopindawo maaudios, uchinopindawo kumatiktok kwako. It's your choice. Unotamba nemunhu waunoda, unowira nemunhu waunoda, but pakuenda uchinobuudza utoti unotoita call, wototumira maaudio uchiti Keti yandiri kuudze nyaya, alright, akataura, what do you benefit? Kunze kwekuti zvino people they don't trust you anymore. Kana wakambozviita munhu akararama newe like this, what more inini? Uri kunzwisisa? Basa rako uri kugona and you are improving everything. It's nice, everything about you, but let me tell you something. Uri kuda hope yakangwara. Ipapo trust me, chinja maitiro ako. Remember mabudiro wakafanwa kuita. Vamwe vanhu vaitengera furniture yako because vaitrusta vaiti iwo wamaiti. So in another way, my Titi is not 100%. She was wrong boy to tamba now. But chakuita kuti iwo vaite unge vasiri wrong, it's because of reaction yawakaita iwe nezvawakaita, behavior wakaita pamakanitsana. We expecting kuti mungotukana mai nemwana kwete zvikusvika paextent yawakaita iye. Ndo mafungiro angu panyaya tobva ipapo tobva tapinda panyaya yamu. Toda kuenda panyaya uyu anonzani uyu aka kamukomana katete. Guys, nyorai comment section tipinde nyaya iyoyo.
kamukomana katete kanonzari saka ndinombobata kana ndichizodzokorodza ka ndichadzokorera because ndinoti ndianalyze dzakawanda ndikaramba ndiri panyaya 1 mahours anowandisa ndisati ndapedza kubata ndongoita summary yetunyaya so that kana ndapedza kuita tumasamari ka ndichazodzoka nda kuti titaure topinda yani takupinda yani nyore comment section. Good. Yeah, Solomon, good. Nasi ndoda kumboya nchitaura pepe about ya Solomon. Ndoda kupanya Solomon. Number 1. Ndofunga Solomon akamitisa musikana wewe. Amitisa musikana wewe. Ndobva pabuda vamwe vakabuda vachitaura because musikana wewe number 1 tomuziya akambojikana na Magical. Akapedza pabuda nyaya dzaana meya ndobva azodyiwa naye akambodyiwa na anonzani akadyiwa na Magical akadyiwa na uyu pane umwe futi munhu akadyiwa naye asiri Solomon ari popular muri kunzwisisa muri kunzwisisa anonzani ane mumwe munhu ane mbiri waakadanana naye musikana wewe muri kunzwa ndobva aita nhumbu vanhu ndobva vamutuka vakatora tamitisa hure adai musikana ndobva azvara ndobva azotanga kubuda achitasotofunga ari kudhisa kana kuti aitaura rafu about King Solomon. Muri kunzwisa vanhu vakawanda vakadzi vakawanda nevamwe varume vakawanda panapa muri kunzwa number 1 vakatuka vakati iwo King Solomon pavanhu vese waienda pakahurike pasocial media. Muri kunzwisa number 2 musikana yakatanga kunzi Manasi wababa veve nepamusana pekuti akambodanana naNhingi plus number 2 anoparticipate pasocial media. Muri kunzwa tumahure. Muri kunzwa vamwe vasikana ngashaire vasikana vekudanana navo toda kumbokudzai one thing. Muri kunzwa vanhu mimi you are not fair at all. Muri kunzwisa ndiri socialite nini but ndiri munhu ane nyama pandiri kuita socialite remember ndiri kuya panapa ndichienda tena imi kuti mufare at the same time tichibenefitawo nekufara kwamuri kuita. Muri kunzwisisa but tiri vanhu even though upenyu hwedu huri TV yenyu but munozviziva here kuti isusu tiri vanhu. Number 1 ndoda kuti mumbozvibvunza pane vanhu vese vari kureacta zviri kuita mwana wewe musikana yapenge asingakendenge achiramba sometimes kuti uyaone mwana achidii apenge musikana wewe. Hapana munhu asingade kuti mwana aende kuna baba wake. Hakuna munhu asingade kudiwa aine nhumbu. Ndoda kumbokubvunza kuti how do you feel kuti iwe woita nhumbu munhu aibva kwabva kwanditi otora blambi yake kubva mumini brief akainangisa pagambi asina kupfeka kondomu. Uri kunzwisa mangwana ozobuda uchiudzwa kunzi iwewe uri hure ndosaka ndisina kuningirikina ndisina kuaccepta mwana andaive sure kuti mwana ndiye wangu. Asi iwewe kana waiziva kuti ndiri hure wakakwanisa kuregedza kondomu. Pane makondomu there is a lot of ways yekuavoida nhumbu. Number 1 waikwanisa kupfeka kondomu. Uri kunzwisisa. Number 2 waifanira kutundira panze but ukatundira mukati haunopfeka kondomu. End of the day wobuda uchinditi ndiri hure kundituka rudzii because iwewe uri kutoratidzawo kutoti hautya una matyira because sekutaura kwauri kuita kuti ndiri hure it means chihure changu waichiziya. Saka zvivindi zvakambokupa iwewe zvekuti unouya uchisiya zvese ipapo vasiri mahure kuchechi uri kuvaona mustreet vanhu vari kufamba uri kuvaona wobva wauya pano wobva wanyinga inini wondivata mangwana ozobuda uchitaura kuti uri hure kana kuti ndiri kuda nhumbu. Uri kunzwisisa
unobuda mangwana uchitoroti ndikuda mwana but iwe handikudi. So you expect kuti panichazvara ndichakubata zvakanaka wakatamba ne you don't know. Guys, ndombokuudzai, do you know kuti masocialites vanhu because wapresa, do you know kuti ameno kuti muZimbabwean community ukangopresa live ukaita maskits watova huri, muri kunzwisa? So especially kumwe vamwe vanhu vatinenge isusu, yes takambohura, but right now we end up dancing according to your tune yekuti muexpe zvamuri kuda kunzwa munzwe. Muri kuti kunzoka karamba cheta muti he Lorraine mukumuseka left and right sende kuti ngaenda nororo achekanoroorwa futi, muri kuya futi ya the same people, muri kuya muchiseka munhu anenge achazomuda akamuroora ipapa akanzadana neboyfriend, same people vaimutuka kuti chiroorwa ndo same people anogona kutoendera kumurume achitaura kuti kuwashaya vanhu ruri kudanana neumwe. Mapedza udaro modzoka futi mutuka kuti venda unoroorwa iwe vezera rako varoro. So do you think kuti munhu isocialite, it means muZimbabwe socialite afangi kuroorwa, afangi kuzvara, afangi kuchata? Anditi achifanire kunge zvakadaro. Musikana uya zvavari kuita King Solomon vaifungidzirwa kuti vakangwara, ende right now kune vamwe vanhu vaitovakuza vachiti vakangwara, but vakubatikana because vakuitwa yavakaita munhu. Ndombokuudzai kana pane vanhu the most strongest people pasi panapa masingle mother. Single mother ukaita nhumbu naye akakuudza kuti ndine nhumbu, akakuudza mwana buda chakati, ukoona asvika pakuti haachakuvhunzi, muri kunzwa? Ukoona munhu asvika palevel rekuti munhu iyeye haachakuvhunzi, uziva kuti hazvino tumbo rinomira mushe. Ukoona munhu angosvika pastage yekuti haachakuvhunzi une mwana naye, haachakuvhunzi kuti mwana arikuda chakati, chisiyana naye, atozviudza kuti muupenyu hwanguka haupo. But varume vanoda ari achienda uchimunetsa kuti mwana arikuda chakati, pauri kuramba futi kuti watambira zvaari kuda, uri kunzwa kuti hasina basa naye, ndiri hure, let me be. Ya problem futi uri kundirambidza kuona mwana wangu uri kudai, ndatambira zviri paground kuti ndo zviripo. Ndombokupa example, ndakabuda ndichinzi chera ihure, chera dai. Ndombokuudzai one thing, ndakaspenda ndogona kutonzi ndiri kunyika, but anyway, but vanondiziva they can vanogona kutondidairira. Ndakaspenda almost 1 year ndinemi panapa paFacebook. I was so disappointed nevarume ndakati handisi kupinda in relationship. Do you believe kuti ndakamboita 1 year ndisina kumborara nemurume, ndisingazivi chinonzi murume, asi ndichitukwa kunzi hure day and night panapa paFacebook. Ndakaita 1 good year. Do you believe it kuti ndakaita 1 year, kwete nekuti handinyengwe, ndichitonyengwa nchidiwa ndisingaiti, but pano nchiya chinzi hure ndichisviti ndiri hure. Muri kunzwisisa? Padaro ndobva ndamhanya nababa Charles. Baba Charles mva ndaita nhumbu pakataurwa left and right senda kuti amitisa hure, aita hure, but Baba Charles he knows, you know, fun part of it. Pandaidya na Baba Charles ndakahure. Panguva yangu vaiona mamovements vakanotisa kuti ndinohura nemuromo, handina partner ndinayo. You understand? Muri kunzwisa? Zvadaro ndadyikana naBaba Charles, ombokudza kuti ndoda kuzama umbokutsanangurire kusvika pakuti tinenge takadzika masei, but panapa muchititi tiri mauri. Zvadaro ndakaspenda almost a year ndazofambidzana naBaba Chale. Ndafambidzana naBaba Chale maise ndo yanga sikambono ame vangu
as a friend vari kumba tichimwadorobva vaenda then that day ndakaenda kunorara kumba kwavo. Ndanorara kumba kwavo, guess what, makufeni kuma6 mwana wangu anga ari worried. Muri kunzwa why? Because anoziva kuti mai vangu havarari pamba panapa usiku. Muri kunzwisa, mwana wangu akatanga kuenda pane mumwe mukadzi wande makambovaona here mataura nawo here, foni yavo havasi kudayira. Ava vakataura kuti handina. Akafonera uber driver wangu wandaifamba naye akamubvunza kuti sekuru kudzi mama variko here, muna mama? Akati handipo. I was surprised because handinombobvira ndakadiscussa naye kuti ndiri kupi. Mwana akafamba pakudzadza kumapasti 6 dzakuenda kuma27 akafamba kubva kumba kusvikira kumba kuya kwekwana baba Charles. So inda ndakatorara muspare, ndakarara muspare tete. Vakatanga kubva kuti iwe vakauya chitosika vakati kutsvagwa nemwana uri kudiwa panze. Tikati nini ndiri kudiwa nani? Ndoenge first time yangu kuenda kusleep off. Tete bva zvikanzi uri kudiwa. Ndikati nini ndiri kudiwa? Zvikanzi nani? Zvikanzi naJunior. So ndakaramba ndakatorara ndichifunga kuti vari kuseka because vaitoseka. Ndikati vari kunyepa, vari kudraw. Ndibva ndamba ndakarara. Uyu baba yacho sibva uya zvikanzi iwe chera uri kudiwa. Ndikati ndiri kudiwa nani? Zvikanzi naJunior. Ndikati Junior. Ndakavhunduka ndabuda ndikanomuti uri kudei because ndakatoita hasha. Zvikanzi ndakaona muna kuya kumba. Saka ndandiri worried. Saka ndandichitsvaga kuti ndizive kuti muri kupi, ndizive kuti muri free. Musa ndakaita hasha ndikati situation atombosekerera. Asi unonzwa vanhu vachiti tiri mahorero. Imagine kuti unotadza kurara pamba mwana wako wotovhunduka kuti uripi because anozoti hazviitike ndinenge ndina mai vangu pano. Asi panapo unenge uchitukwa chihure zvekuti unoshamisa kuti chera akutukwa papa ndichera ini kana kuti pana mumwe chera ari kutaurwa panapa. Pandakazobuda deo so baba chose pakazovariwa vakati uri kudiwa naJunior. Pandikubuda ndoona Junior ndakamubvunza kuti ukudei? Ndakaita hasha. Zvikanzi ndauya kuti muri safe here. Uri kupaziya saka pano wapaziya sei kuti ndiri pano? Ende wakaziya sei kuti vanogara? Zvikanzi pataitaura naAngle B pane pataimbotaura nyaya. Ndobva ndavabvunza mukuseka kuti munogara kupi. Saka ndaitobatanidza kuti vanogara kupi. Saka pavakandiudza ndatanga kufamba ndichita sei ndichitarisa kusvikira ndazoona mota yavo. Pandoona mota yavo ndopandaziva kuti ndipo pavaitaura. Akafamba akabva waumba achinditsvaga achinotsvaga amai kuti varara kupi. So ndakaita hasha ndabuda kumuendera bhindu pakati ukangomurova ndikukurova. Uri kutuka mwana ari waridika. Arikuda kuziva kuti nekoripi handiteere handiteera kuchuri because angatori warid haazvizivi. Anozota mai vangu anorara pamba. Mai vangu ndinovata navo ndinenge ndina mai vangu everyday. Asi guess what, patori nembwa dzaitonditi chera ihuri. Chera akapomera mukomana uyu nhumbu wesi. Ndobva ndazozvara uyu mwana mutsvuku baba wacho mutema. Pakanzi Chera akarara nemukuru akanyepera murume uyu kuti mwana ndiwake mukaradhi. Pakabuda pakati pati what fun part of it, muridzi wenhumbu anoziva kuti mwana ndiwake with the full chest. Why? Because he knows me very well. Anondiziva but maakuuya pano ngandimuke ndichidanana nemunhu. Musakudza zvisina basa. Very responsible young men vanotera mai kuchihureni. Kenyaita mushe. Responsible yemwana anotera mai kuti kumujolo ita muchero. Ita muchero. Iwe vanhu vanotaura kuti very responsible mukwane manza. Nokudza umwe anoitira utsambi iwewe. Miswa Kenya iwewe.
muri kunzwa. So most of the people vanouya vachitikomenda based kuti socialite nemafungira munoita, maybe sometimes nelanguage yatotaura panapa, muri kunzwisa, handikushorei zvenyu, but in another way ziyai kuti masocialite tiri vanhu. And the angel you didn't know. Muri kunzwa. So other people vakabuda chera mwanasi wamukomana uyu. So do you think kuti vanopenga mukomani hanzvadzi nehanzvadzi yekuti they fight kuti varwire mwana ari mudumbu, kuti ngasadhakwa ari mudumbu mwana wedu, vanopenga pamwanasiri wavo. Asi unotonzwa even right now, unotonzwa mukadzi mukuru, murume mukuru achitaura kuti mwana wangu murungu, mwana womurungu, mwana womukura, mwana wemuSouth African, amino varume. Even yema Nigerian, there is still other people they still asking me about Nigerian. But ndakatokuti uya ndakapanika kutsanangura kuti why reason yandakanga ndakataura kuti munhu ndiye muNigerian akafa ndeyei. Muri kunzwisisa. So tinojudgwa panapa isusu masocialites based necontent yedu nebasa redu panapa social media, but isu pano right now mukanzi mauya nechimushini chekutestwa panapa, tikatora vasikana vese asiri masocialite kaita line ndokuti titeste chirwere panapa. Vasikana venyu vamwe vamunototi vasikana venyu panapa vanotiza avadi kutestwa izvezvi. If you want, I can come tomorrow touya ndokutengere HIV kit ndotesta panapa ndisina kana kwandaenda, ndouya nayo chemumazino chiya chekuisa mumazino, ndouya nechekutesta nerurimi, ndouya nechekutesta nechigumwe, totesta napano ndiri palive. You find out kuti hure ramunoti hure riri negative. Vasikana venyu vamuri kuita kunzoko vamunenge muchiti madecent, munoziva here imimi kuti kune mahura asingamwe dora nomafanta mbao. Saka nekuti munhu amafanta mbao doesn't mean kuti munhu iye mudecent. Just because ndamwa black label kana kuti ndaputa mbanje doesn't mean kuti inini ndiri hure. Muri kunzwa? Muri kugara nemahure nini muchiti kune vanhu vasiri mahure havasi mahure. And number two, zvitasiri kuti we are single mothers. Pamwe pachona expect kuti tiwane mukomana. It's not easy to get a boy. Tikadanana nevakomana vacho munovaendera muchivaudza kuti washe here vakadzi iro ihure. Tikaenda futi kuvarume munouya panapa muchichema chema kuti kudana nevarume vevanhu. Saka muri kudei, what do you want from socialite? Musikana mhosva yake chaiche ndeyei? Musikana is dance according to the tune zvaakamboitwa naSolomon. Ari kuitena favor, but right now muri kumutuka yeye akachenama. So muri kuda kuti kana akambotsinyirwa ngotora ngozviita let it go. Mudoti ite let it go. Ita zvaunoda kuitirwa. Itira munhu zvaunoda kuti iye akuitire. Muri kunzwa? Aungati iwewo wachemedza munhu left and right center, wamurwadzisa panguva yanga achida love yekuti adiwa nenhumbu. Muri kunzwisa? Hauna kunge uripo. In another way, why guys I always saying kuti handidi munhu anonitukira baba chausi. Muri kunzwisa? Because even though we fight, but that time when I was pregnant, he was there for me. Imagine kuti munhu angasipo, he was not there for you. When kana mwana avapo, ndopa kubuda chiti mwana wangu. Pongo ine nhumba chitonga chakupa BP, achikushungurudza singazivi kuti warara pai. Wadi atoziye kuti mwana nokika sei, atoziye kana stage yekuti this is stage kana yadai mukadzi pane pano affectwa nechakati chenhumbu. Uri kunzwa? Then angozouya mwana apa pamunhu ngouya achida kutaurisa. Apedza kudaro uya panapa paFacebook. Muri kunzwa? Ozouya iye murume mukuru akakwana unonotongwa nyaya naKetina. Obva utaura kuti nyaya mai vemwana wangu ndakapuwa sick. Do you think kuti is that iwewe uri kubuda uchita, you know, do you think kuti vamwe vakadzi vamunoona kunzoka vanodzipuwa here sick? Vakatodzipuwa vamwe vakadzi kuti vakatodzipuwa, but mangwana uri kubuda nhasi uchida kuonererwa. Funga kuti uri kuwachisa musikana uyu. It will affect even you, because pauri kungomuka apa wakaonda kudhara, pauri kumuka wakaonda uchitaka kukosora nonzi haiwa siki yakazotenda kuita chirwere. Pauchamuka wakadai owapanhikirikina waputa mbanje pamwe wapiswa nembanje pamuromo pamalips apa, uchatenga kunzi hawoenda nekupiko bisiki yei. Uri kunzwisa? Apo pawaenda uchida kuonererwa uchifungidzira kuti uri kuonerwa, it will affect you. There is things to say in public, especially nezvamai vemwana wako. Inini that's why
respect vana baba vevanongo. I respect Baba Junior. I respect Baba Charles because they are real niggas. They are real fathers. You can't even avasi inini when it comes to munhu andonzi ndadanana naye. Mukatona ndanzi ndadanana naye, you make sure mutozoti munhu ane magood nigirikini anonzi ane magood behavior, ane hunhu hwechiruni. Ndo first thing chandotarisa kuti this kind of a man in future tikanetsana angagona kuact anozvivhaliwa kusvikira which stage. Inini the whole me pamunondoona panapa handina murume anouya palife murume wandiwo kutoti ndinototi uenda kuita mwana naye anouya panapa achipresa life kuti ndauya nenyaya yachira, ndauya kudai. Atiite izvo zvese kuzvifumura fungoti kuwachisa musikana uyoyo. Hausi kuzviwachisa even you uchada kuroora pauri kuroora musikana chadani wanotanga kunzi enda unotestwa nemukomana uyo akamboita siki uchifunga kuti uda kuwachisa. Mufunga kuti musikana anopenga nongomuka nhasi ongototi ongomuka imi ongomuka musikana yachitongoti handichada nemwana ndichada kudi. Varume vanotirwadzisa but nerweseri you were not there panga ine nhumbu paida. Inini why in life I will forgive ningirikini Baba Charles. It's because that time when I was pregnant, he was there for me. Ndaitomboona kuchemera kutombochema ndichiema. Tetetoma yes ndinomborwa nawo but I salute that woman. She was there for me. Vachiona kuti wajye tete murorarwa mwana wanzvadzi yangu ari mudumbu. So in another way chero vakabuda vachizonoudza vanhu kuti handina basa nemwana iye handina, but the most important thing ndekuti when I was pregnant they make sure that mwana iyeye ari right and ari healthy kusvikira ndamuzvara. Vakaona ndisiri kunzwa mushe ndaitwa nenunge kuenda kuchipatara, they were pushing me enda kuhospital. They were there for me. Vachitarisa kuti ndadya ndaenda kuhospital ndadii muri kunzwa. So right now chiro tikanzi takurwa iyo kutamba kwepwere uko muri kunzwa mahumbwa tichiita it's part of life yekuti tete nemuroora it's obvious vanotukana and it's normal tinorwa. And ndoda kuti mumbozvinotisa kuti even pandaitukana nababa Tom nababa Charles chandaibuditsa ndaitora kuti baba ningu vanonaka vanozvarisa. Hamuna kundinzwa ndichibuda ndichira kuti baba veye vakazondipa chakati ndikazopuwa chirwere ndikadai handidaro because ndibaba vemwana wangu. He was there for me when I was pregnant. Kwete kuti wanga usipo uchifada uchibuda uchikisana nevasikana mumasendra imomo munhu ane nhumbu. Right now ndopawo kuti pesuru uda kupuwa respect. Yei respect. Mapedza kudaro unenge waimboti hure nepamusana pekuti socialite wakuda mwana wehuri, wakuda mwana wehuri panguva yekuti aida munhu anombomunhingirikina inini chaicho ndaitoyemawo kutoti gumbo yezvino mwana ari pagumbo kudai vatetotomhanya uda kundidiko unoda kuti ndidii Thelma in whatever ngu ndakarwa newe zvako batika ndikangokufunga kuti because of yuka Charles uya aripo lepasitorina Charles ndosaka mutoni even ndikataura ndikati it's very very to say Thelma zvinotondiremera ndinoti tete Thelma. Why? Because akaacta saatete pamwana wehanzvadzi yake kuti ange aripo right now. Baba Charles, he was there, he was tolerating me. I was so annoying sometimes ndine nhumbu but he was so patient. Muri kunzwa? So every time even ndikada kana kumudhisa nengu inorova. Why? Because he was there for me. Wozotaura kuti wewe munhu ainingirikina ega achitambura ega achimeka sure angovapo mwana wakuda kuzonga uchiti mwana kwokuzotota pawa rekuti unoenda uchida unodhisa mai vemwana wako palife. In type yemunhu wendikadana yakandita ini ndinokutumirana nokubhura zvisingaiti. Ndinokutumirana nokubhura unokukumura hembe unodzisiya kuningirikini vokubata woenda unokukanda pakati peusiku kumarinda wokusiya wokumura hembe ndokuhayirana nokubhura zvisingaiti. Wotoita pawa rekuti unondiendera palevel chinoturikwa paningirikini. Unoiziva here iwewe mamorning sickness kuti anorwadza sei iwewe. Munhu achienda chinorutsa waivepo. Unotombozviziva here kuti aiafectwa nei. Do you know any journey yemunhu ane nhumbu kuti inodii wozongobuda musikana yatori sweet. Inini ndinokubvira ndokutumirana ndinokurakasha zvisingaiti. Vanonokubhura zvisingaiti unotapaware kuenda papalife uchinoturika hanzi here I'll stand with Solomon anoda kumirwa neye kuti adii. Iwopo waipfeka kunhingo ngosikazive kuti kune makondomu. Kutaura kuti loti tikunzwire tsitsi kuti nesiki neblambe yako isina ningirikini isina discipline inongokwanisa kungodopfekera pese pawana
usina kupfeka kondom asi panapo uda uitidari ngikini uda kunzwirwa tsitsi dzei iwe ngosikagoni kupfeka kondom anga akakubata kwiyo hanzi yenga timiri nomwe moda kuti tinei kuti tisu takamudira bhutsi akandonera pagambi remusikano here tisu takamudira bhutsi here takamudira kunzi here isusu Soromoni akanodonera pamusoro pegambi. Soromoni wemubhaibheri ndiye akapuhwa tsimba naMwari yekunzi pamusoro penjere ndichakupa pfuma, pamusoro pepfuma zita richakura. Kwete iwe uri wenhema iwe ani akairove kokuzotoda kutotaura kuti wakapuhwa siku wakanya. It's a sign of non responsibility kwako kuda kuita organism inonaka seiko zvekusvika pakuti unotokangamwa kuti blambi unoda kupfekedzwa bepa wouya mangwana uchida wakarepwa wakabatwa chibharo here hanti wakaibuditsa wega mini brief wakainanga mugambi ndiyega mwana wakaitwe loya uda kuitwa loya chera kanzi azodanana nari kukuchengetera mwana utovatenda varume ivavo vakufanira kuvapublisha uri kutombobatsirwa uri rombe rikuchengeterwa mwana oita futi pamuromo marombo afanira kunyara kutaura kana uchichengeterwa mwana iwewe usiri kutenga kana pamba kana mukaka you have nothing to say hauna chekutaura panotaura vanhu nyarara unodhisevha kutukwa every day kana kutoenda uchitonyadziswa anodhisevha kutuka mukadzi kana kudii kana kutokunyomba because you are not a man varume chevanotundira chero murikuona that's why kuti vanhu vakawanda you come here and say dancing ndinomira why I love say weak no I love that mean because anda vana vake even though achinetsana nevakadzi vamwe varume atakanetsana namai vacho unobva ati mai ake vakandituka saka inini handichachengeti but tarisei weak no anomeka. That's why I love that man because anovhaliwa vana vake akaenda kukota akabuda mari to fight for your kids kuti ndiwane vana vangu ivo unenge wakamboda kuonerwa uchiramba pa uzoda kungozomirizika woda kungozomirizika ungati zibhuru rangilini rarasika hakuna zvakadaro. Face the consequences of at least shaya mari uine rudo wakatadza kupa munhu rudo then woda kuzomirizika pane mwana fuck off iwe musikana naye munhu kunyatsoziva kuti kana achida kuziva zvekuita une kumba una tete uri kunzwa andozvidza kuti une hama anoenda achinokutaura achinoturikwa pana tete keti media achinotsvaga yopo kuna natete pafacebook ananga ari naketi muzvamburudze mupfanganyure left and right center hadeserve kurespectwa because iye haana respect haana ukwana. Anditari kutsvaga natete pafacebook akambotsvaga vanatete kumusha kwenyu here vakaramba kutaura naye akambotsvaga here kana mai vako kana ani hama yako kuenda pasaidi newobva taiwa mama mwana ndewangu ngatidai unoya pana pochitaura chero DNA ungauya uchindikumbira DNA pafacebook handibvune ndotaura kuti handidi. There is a many ways to kill a cat. Kune nzira hobho idzo dzekuenda kuhama dzangu utaura kuti mwana uyu handisi kunzwisisa because madaniro anataita pane zvakambofamba so ndanchikumbira kuti ndizochengeta mwana murudo ndikukumbira kuti tiende kuDNA uri kunzwisisa kana hama dzinozvinzwisisa auye uchikumbira DNA palife yaketi iwewe woexpecta kuti munhu akusekerera akunzwisise akurespect like who. Varume vanorespectwa ndovakafanana nababa Junior vakafanana nababa Charles avo vane respect nanamai vevana vavo. Go right now kuna baba Junior uende uchinotaura kuti chira akazodeona kuti vanokudayira enda right now uchida kuenda kunodinyeya nababa Charles want to change face right now go to baba Charles and say rubbish about me he change atochinja face atode kuzvinzwa angatodinyeya nemwana wamai yake even kana mwana wamai yake atoreba vanondirespecta because ndakavapa vana 2 bouncing boys muri kunzwa ndakavapa vana mboma mitsa dzevana mitsa dzakaonekwa namai Sauro pombi ndakavapa pombi vakazvarira mitsa ndopaona mumwe dzimwe imbwa dzichienda dziloti wofungidzira kuti baba Junior angatadza kuda pombi yandakazvarira
zijunior rakasvika kudai zidhudhuriti chausi chimwana chokuti uchifamba nacho kana varungwaningwa chingoti hi baby funga kuti angatadza kundirespekta ndokwazvarira pombi ndakazvara mhitsa ndakazvara mhitsa nozvariwa mhitsa uda kutanga udoonerwa pafacebook kuna natete wemunhu aukuzivi hauzivi here kuti chivanhu ndechekuti unokwanisa kuenda unotaura nehama dzake moenda kudna kana uchizobhadhara uchiisa ngirikini uchibhadhara inonzi chi damage yekuchengeta mwana wako uzvidirerera mwana wako in peace unoenda pafacebook uchinotaura kuna tete kudzikisa. Imagine kuti panyika yese kuna natete nevamwe vana tete vepana pafacebook unoenda uchinoturikwa uchinobvunzwa naketi uchibvunzwa zvisiki naketi and you expect kuti usekererwe, you expect kuti musikano yangu yachiti hainesi antokuwachisawo. Ini nditori kusaidi kwemusikano ya because asi especially isusu mapublic figures ekuzimbabwe pass through a lot. Tinonzi tiri mahure nemahuri, tinoudzwa chirwere nevanhu vane edzi yakunoti iyi haichasi edzi yachinja, iyi ndo yaku tinouya tichiudzwa uhure ende hamene kuti hatifanira kukudiwa here. Tikadani vakomana motiparidze, tikadani varume vanhu motituka kuti tiri kuda kuparadza dzimba. Saka mofunga kuti tiite bonyo rosvika rini? Moda kuti bonyo rosvika rini? Ezvino isi zvatakutongoitawo isusu tinongonokwana tikaona ivo varume vanhu ipopo ndikuona kuti pane kaspace kuti ndimbokwana ndinokwana. Unoita nyeri uri hurika uri single mother memwana unoita nyeri uchida kuti because especially masocialites ukadani murume munhu wakutuka kuti uda kuparadza imba, ukadani mukomana munhu tukonzo kudanana neuri. Saka todi takungototambira kurira ipapo pabudikire huchi ipopo ndopatonomura. Pana ndomboedwa here ndimboedha ndisati ndaendera mberi. Pana ndomboedwa here ndimboedha pasati taendera kumberi. Itai kuti eds whoever arida kuedwa ina respect munhu anorespecta mai vemwana wake.